Zimbabwe ndadzoka zvekare zvina zvina kumira mushe gore rineri Hakudyiwe Rinopisa kana chinge ndatotaura inini ibva maziva kuti pane zvakawanda zvinenge zvichida kuitika. Nhasi regedza tingotangira pakusimudza ZANU-PF nenzeve kunge zvandinoita inini tobva tairovera pasi kuiti bwa. Kana uchingosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi nezvigananda, pasi neZANU-PF nematsotsi nemakorogoro ese. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Yes, I mean it, iboikane. Nyaya iri panapa yakamira so Zimbabwe Anti-Corruption Commission. I don't know kuti this time ndiani ari kushanda ikoko and ndisikuziva kuti ari kumbodyei munhu iyeye because pakashata pari kubuda mamwe messages asina kumira zvakanaka. So tikungoti it's bad news today for Kuda Tagwirei. Hatingangoti akomana it's a bad day kwaari. I don't know kwaari kuti ari kumbofila sei kana ari kusangana nezvinhu zvakadai so zvichinzi zviri kubuda kuZimbabwe Anti-Corruption Commission iyo inonzi Zaki. Anditi maiona inongobata iri kungonetsa iyoyo yatrenda even kana mukaoda kuenda kumasvingo road uchibva kuBedbridge border post unongonzwa kuti maita immigration mapedza immigration saka mabva maita sei neZimra mabuda Zimra ko Zaki muri kuiziva here inenge iripo futi. So nyaya iripo yakamira kadai so Kuda Tagwirei, the face of elite capture in Zimbabwe, the man whose fortune was built on state plunder, fuel cartels, smart tenders and monopolized contracts, is not in jail. Yesterday, he handed over cars to the ZANU-PF Harare provincial leadership. Yes, brand new vehicles brought with money stolen from the struggling masses of Zimbabwe. Today, the same is planned for the DCC chairpersons, political commissars and heads of department in Harare province. Let us call it what it is: a bribe parade, a corruption business, men consolidating power by purchasing influence in a ruling party whose silent has become a complicity. And where we are, the commission tasked with investigation corruption, we are watching because Zak is not independent in practice. When we knock on the doors of power, they shut them up. When we draw up dockets, they vanish. When we follow the money, the trail is blocked by orders from above. Message iri kubuda Zaki pari kupisa miratidzike nayo nhasi panapa pada kuti mugare muri ready wakomana hando kutaurira pachanakidzwa action muchaona. I'm telling you, I don't know what is going on, honestly speaking. Zimbabwe paitorika pari kubvira right, ari kudzika ari kuendera kumberi. And as progressive officers from within, we cannot just stand by. Why? Because even though we cannot arrest Tagwirei, we know the truth. He controls Zimbabwe's fuel distribution, was central in the Maki Command Agriculture Scheme. When billions vanished without trace or audit, he is behind Maki infrastructure deals and he has gained vast mining rights, especially in chrome and gold, with zero transparent, zero benefit to communities. Yes, he is using his wealth to grease his way into the nation's highest echelons. Zimbabwe's future must not be mortgaged to a man whose wealth is built on national suffering. Tagwirei is not just looting the past, he is bullying the future. And if he rises higher, there may be no country left to save. We are the people. Ndo mashoko andiri kuona ari kubuda nepa page reZimbabwe Anti-Corruption Commission. Izaki pari kupisa. I don't know kuti Tagwirei kwaari wherever he is right now. Atisuzota ari kufila sei. And these guys vari kutombonyadzobudisa kuti tisati kwanisa musunga but komana zvanyanya tikutombomuda. I don't know kuti nikinachotoda bozi vari kuti isusu tikada kuti tapinda muoffice door redu rinovharwa tikadoti tanzita dididi taita zvebasa redu, we are not independent. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa nevakomana kuti we are not independent. Isusu tikuti chese chatinenge taita isusu chiri kuzosvika chobva chanonhingirira nama-orders tikati tiri kudawo tsamba kuti tipinde mune mamwe maoffice titi ningi ane corruption tiri kudawo kuti timbomusunga kana kuti timbonomuinvestigata like tinenge zvavanenge vachingoitawo vamwe. But in Zimbabwe ita corruption uri kansela weopposition kakansela kasina nebasa rese unoitwa munhu weexample vanongokuita example chetewo chete then the rest is history. Vamwe vese vanenge vakungotya and you know everybody in Zimbabwe right now they are afraid of
being locked up ngirikini kwekwe unongozwa kuti it's not nzvimbo yekuti munhu wese anotamba achienda saka kongonzwanzi uda kuti sei toda kuningirina musiye yakadaro munhu yeye the rest is history. Now ndikuonawo panapa ari kuti Zak Online doing its job or they are busy looking for poultry corruption cases. Mashoko ari kubvunzwa nemumwe munhu panapa kuti aiwa kako vari kunyatsoita basa ravo here kana kuti zvingori zvekuningirikina ningirikini azi komana something else but I'm so excited kuti ndikwanise kunge ndichinzwa zvakadai so because kana tichinge tawirirana senyika kuti paenzi ningirikini it's anti-corruption commission panofanira kunge pane something chekutaura kuti right it's anti-corruption commission zvesure poratidza kuti muri anti something chinonzi anti like myself I am anti ZANU-PF, okay? Saka ndichingosvika ndongoti tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane mobva manyatsondifila kuti hayo chimfana chava neenergy chimunhu chiri anti ningirikini ndo chinonzi anti. Saka kana uri corruption uri anti corruption ningirikini kungosvika ukangonzwa kuti corruption wototi hatisi kuteerera zvamuri kutaura tanga ine kumibva ipapo muchimhanya ndo zvinonzi anti ningirikini kwete kuti munombotanga musvika muchiromenza I don't romance ZANU-PF myself I don't care ngosvika chete vanotobva ipapo pachimhanya pamirwe kana chinge ndasvika because vanotoziva kuti pane zvinoda kuti zvida kutoitika ende vanotondivhunduka zvisingati vanotiza unga uri kansela uri MP urani vanotoziva kuti hapamirwe ipapo ukati watoningirikina kana vatori pane dzimwe nzvimbo pinda mota mako utize shamari because uyasvika arikona kuswera aripota zvese izvozvo akaudza nyika yese kuti pakashata ndo zvinonzi anti ningirikini but these guys I don't know corruption inoitika is everywhere even in their offices it's happening even in the roads tikuzviona go to Masvingo Road right now they are everywhere and vari kutora mabribes on top of that it's something that is unacceptable kuti yo ndima muchiti muri anti corruption commission but muri kutoda kutopota muchitombopuwo drink what for ndo chiZimbabwe ndichacho here saka tikuenda kupi kuti muri kugadzira corruption on top of corruption muri kuda kupedza corruption but mamagadzira yenyu imwe corruption saka it's like vanofanira kunge vasingato exist ndo zvandinobelieve zvangu I don't know maybe pamwe ndo style yayo kuti we are creating more jobs for them we are creating more jobs for chinchi but pa issue ya Kuda Tagwirei iyo to be very honest I wasn't expecting zvangu kunzwa zvinhu zvakadai izvo but to be very honest pari kupisa. And I don't know who is posting these things. And I don't know kuti life yake ichiri pari boy remunhu uyu. I don't know kuti this person life yake achiri kushandamo here mu office umu because zvinhu zvekutaurwa apa kaizvi unosvika pachikamu chekuzorora. But let's watch the space. I'm so excited kunge ndichinzwa zvinhu zvakadai so zvakutaurika pama platforms akaita seiwaya. I can't wait kuti ndinge ndichinzwa something like this zvichitaurwa even panana ZBC panana pane mamwe platforms even though vasiri professional even though vasingazive kuti how to do it but at least one day I hope kuti ndinge ndichinzwa macases akadai so achiitika in Zimbabwe munhu wese ari muZANU-PF akatadza especially those top guys hakuna kana any journalist anoita maguts kana zvivindi zvekuti ninganga chitadza zvakadai obva auya nyaya yacho oyireporta live ingapanga pa news kana pachi vanongotaura good things about ZANU-PF people which is very wrong kana munhu wese achinge ari weZANU aitawo zvakashata ngazvibude zviripotiwe kuitira kuti next time vanhu vanotanga kurarama life very straight vasinganetse munyika kana kuti vasingape vamwe vanhu maproblems munyika but anyway inini ndangoti ndi friend panapa munoziva kuti nyaya metizhen ndinoweka nyaya kunge metse saka zvandakuita panapa kune vari muSouth Africa kana uchingori muSouth Africa uchida kuregistrwa company yako vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit mazuva ano zvaaeasy usaswera uchimboenda futi kana zvikunokumbira maaccount yevanhu ndokumbira ndisiro mari yangu mubank umwe mufeso wangu akatizwa saka don't do that zvawafanira kungoita izvezvika une passport chete tora nhamba dzaOwen wobata Owen kuti Owen ndikumbira kuvhurwa FNB business account yangu ndizviitire madhiri angu ndega simple and straightforward just do that hapana zvimwe zvinhu zviri kumbodiwa chingobata ngoti Owen ndikukumbirawo kuti undiitirawo madhiri angu akadai ndiregistero company yacho ndivhurirawo FNB business account yacho ende Owen akachipa asi munhu kuti anoswera achikudhurisira I understand kuti he is running a very big company but unongoziva kuti kana mwana wemumusha achinge apinda maopportunities akadaro anobva avhurirawo vamwe mukana saka inini naOwen ndisitega ma1 gig zvekukwanisa kungokuziva kuti aiwa usabirwe mari yako kana kubhadhariswa kushandisa account yemunhu zviri easy nonongovhurarwa yako zviri nyore parungodiwa chiko passport yako kana waingoenda nepassport yako chete
zvemari handichataurika unongoziva kuti iwe unonhikirikina kungomubata utori kwauri kokufuta unide kukwira kana chii kana bhazi whatever even if you are outside South Africa kana uchida kutoitirwa something like that zvinogona kungoitika. So conduct imbiko zvinezvi